Kamwana kakura kasimba. Tikasimba kamwana. Ndikakanake. Yakabereka nemasha yowaita. Wakajika ndikini. Wakajika inosi starter yehu. Pinga. That's good. Plastic resin starter yehu. That's good. Yeah, yes. In it don't ganga to my funnies ka fashuka tete. Yeah, I'll start. That's good too. Gonna shamisa. Huh? Gonna shamisa. Chegona aí, né? Agora tipo 6 again. What you? 6. 6 boga. Yeah, it did. Too much it did. Yeah, it did. And I see around 6. So what it did something. Yeah. It's a cura, yeah. Mabure ya sandai iruko sore. Yeah. Izo ziratobuda. Iyi ndombudzi nakapisa kutenga iyi. Ukaona? Chikuno ichi. Ai ndombudzi mai. Chakasimba. Mshoma bati uripo. Eh? Uripo? Zilipeza gesi. Zesa uzo. Mshoma. Tinotenda nekuona kwamaita nekuona chirongwa chedu chino cheFarm 4081 chaNhasi. Kana muchida kudzidza zvimwe zvekurima zvakajeka kupfuura izvi, tinokurudzira kuti mupinde magroup edu matatu ayo anoita Huku 4081 rehuku, Mbudzi 4081 rembudzi, kana Doe's Cave Rabbitry retsuro kana muchipfuya tsuro. Umu ndoma munowana mukana wekudzidza kutaura nedzimwe nyanzvi nevadzidzi vekurima vakaita semi, pamwe chete nekuwana market network yezvipfuyo kana zvirimwa zvenyu. Munongobata nhamba dzedu idzi dzinoita 0712 150 174 kana kuti 0782 207 671. Tokuonai ikoko, murimi munhu hama, kusvikira patichazoonana zvekare muchimwe chirongwa. Musare murugare.